Muchenjere kufunga kuti sungura yakashata. Right. Inyaya kuti kusungura vari kuramba kunyasa kubatana chezvo zvandiri kufunga. Vakabatana zvandiri kufunga. Right. Tunoenda kumberi. Saka tushora simdanzo. Simdanzo ito right kuti ipapo. But vanoshandisa one rhythm. Wachimba utati makadembo chitipiro. Muwe muzafunga ndiri kukomplaina. Papa rhythm iroro. Pari same rhythm. Manje kusungura wadaura yanza tindo akudzura cheki yangu. Cheki ndiani. Saka kuti muende mberi batana ayi vari. Right. Makadiko muri Zimbabwe kumatimana enyika kwese kwamuri zita ndinonzi DJ T1 atiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwechete neakatikomberedza. Nasi tasangana zvakare pachivhitivhiti chenyu. Ndofunga mukatarisa panapa muri kuona ndine magesti andinawo pano vazhinji munowaziva ndi Mukoma Tindo Ngwazi mwana wa Maisisiria pamwechete na Junior aripo alongside. So ndisati ndaenda kurefu rega ndisire Mukoma Tindo muresai watsigiri wenyu. Muri Zimbabwe. Ati mana nyika ne vari kushe. Yawapo. Mimbe yenyaripo. Zamugoda hapo. Tiripo kunyarara cheti. Right. Atigona kutaura zvataka barwa na Maisisiria. Muchiita. Chiwira ipapo. Atigona kutaura but tinozoimba. Mukanzwa voice rangu arigona kutaura. Pakuimba mawani. Right, aiwa tinotenda Mukoma Tindo batitendera kuti tinge tichito hurukuro nemi takudyira nguva yenyu asi matitendera kuti aiwa ngatimbogare pasi timbotaure zvishoma. So Mukoma Tindo chandiri kuda kuti nditange ndanzwisisa ndechekuti kune vamwe vasingakuziwei Mukoma Tindo. Imimi Mukoma Tindo makatanga kupinda mune zvemagitare arini muri zera ripi imimi? Ini magitare ndo mafara zvekuti ndakaita tsungu ndichingobvako. Ndagumira vumvu ndo level ndizvo. Saka ndichibva ikoko. Right. Ndabva ndadanzwa anonzi Paradise MS. Njana boys kandaita mabheki mvoko. Okay. Angonakirwa ne voice rangu ndiri kumbari pa. Pondo patatanga kutorowa. Right. Ndo matangira rera magitare 2010. Ndo matangira makaita magitare. Saka muchibva ipapo pane zvimwe zvikwata here Mukoma Tindo zvamakashanda nazvo musati mawamba renyu bendi? Yeah. Alright. Ndaichanda nemukoma wangu nditandori manager. Okay. Ndine mabheki mvoko zvo. Ikoko. Saka ndoendera pachingisa kuti detsera manager kuti. Mukanzwa panonzi Njanja Express. Cheche panze. Aizari. Ndimaita izvozvo. Mukoma achinda chambochiita chamara achinamba achindiumbiriza baba. Ipapo. Aiwa tinotenda nekushanda zvakanaka. Saka ngatichitarisei Mukoma Tindo pamaka tanga kugadzira bendi renyu taingokunzwayo pa radio tichingokuonayo pa social media tikati komana murume anoimba zvinonakidza uyu. So mane maalbum mangani amakatsikisa imimi muri mega nechikwata chenyu? Zvendati fambe ndane 7 albums. 7 albums. Aiwa tinotenda Mukoma Tindo. Right. Muri Zimbabwe iri kukuonai muchitenderera nyika yese muchiita ma live show muchidaidai. Saka nati tukukuonai muri kwa Sekuru Musundagore. Ndakambonzwa kuti makambouya futi. Imi makazvitarisa chii chiri kuita kuti murambe muchidzoka kwa Sekuru Musundagore? Singade kumenshena hedu mazita evamwe kandoona mamabhawa. Ndizvozvo. Pandirini Sekuru Musundagore vakandikoshera. Ichokwadi. Kuti mari yavanondipa pamupacho ndaridza kana wanawo. Ukada kuridza kumukwacho unasaipiwa wapi? Unogona saipiwa ipapo. Saka munhu wekuti vakandidawo nemoyo. Vakada mukoma wangu nemburi yese. Saka nemwana ari panapa. Saka Nyasha vakati muri masawira angu. Saka vakangondifonera kuti svika pano izvi musukuru. Ndotomhanya pa. Notomhanya ipapo. Aiwa vane rudo neni. Aiwa ndinotenda Mukoma Tindo. Right. Nyaya ndakuda kuti ndisvike manje. Ndiye mukomana anonzi Nenyasha. Tiri kuona Nenyasha ari kutosimudza mafanzi zvekusimudza zviya. So makazviona sei Mukoma Tindo imimi kuti mukomana uyu anokwanisa zvemagitari?
ndikati mumuzi ndakatogara angane 4 years. Saka ndagara naye mashows Budro wani kwararwa. Saka angu tanongoimba ndonzi nenyasha. Nindirisha. Ha. Ngati yapana. Ndakwenda nekustudio. Achisvika kuna manabata rhythm rangu akutanga kutoimba. Kana ndakura ndoda kurora sacha. Tedzi wangu wakaimba Solomon. Wati iye anenge aiteerera masongwe aya. Then papa changa sikadubala pachena sezo ngari mwana mudiki. Akachika kuti pamuteta wanondrowa. Kuti zvemagitara. Ndizvo. Anodza kuti chikura unenge chinzi ina chikora. Nyambudzira neshamupa. Ipapo ishuwa. Saka ndopara kuti mwana ane talent. Ndobana pina naye mustudio yabuda mandatoona. Mawana. Kana kuti ndakuendesa. Ndikashoka kana ndeka. Ndoterwa bendi pa. Makachi kuti bendi rinenda. Ndinenda zvinopo kutsengezvezvi. Ato mawana. Apa ndo amawana. Alright. Saka imimi sababa makazvitambira sei? Makanzwa sei mumoyo manyu nekuti munoona sei mukomatindo. Kune vamwe vanhu vari kunze uku. Mwana akada kuita chinhu chaanoita. Vabereki hatikwanisi kunyatsa kuona kuti mwana wedu pake chaipo ndepapi. Umwe anogona kuti iyoda kuti uite nesi but kunesi kwacho hakusiko kwake. Saka so imimi sababa mashoko api amunoda kusiyirawo vamwe vari kunze uku vane vana vari kueda kuedza kuburitsa zvipo zvavo asi vabereki tichivatsikirira. Chandingangotaura ndezvekuti ukaona kuti mwana wako ane chipo hativi vanongwana kuti vatorei vachiri vadiki vaite zvii pauri kuona pari inangwana yazodzidza zvakanaka but them young yekupedzisira inongozva pekuti anzi kitchen alright saka ni yacha uyu ukada kutoita godo naye ukarwadzwa naye haupora anogona aiwa anogona saka munamato wangu ndoungoti semafambira anokuti ana sekuru musandagoraya ndizvozvo ndakawana mari anofanira kuzoenda pane imwe chikoro nacollege kuti anofanira kunyanya kufunda chirungu zvisingaiti so that anoona kudedzwa kuuk sure uchika vanzi what is your name kuti manifone mama saka anofanira ngaiziya chirungu ipapo my name is Neyachangwas Adolf ndizvozvo ndizvo munamato wangu ekuti adzidza pachikoro chinochitarwa English sure why it's inobaradza national aichokwadi akadzidza national language akawina aiwa taenda apera bose chipo chiripo kudara pa aiwa chipo chiripo zoro anakarara pa apuwa 1000 sezvotaura nasekuru musindagora but 1000 aniya chairipo ndakatoona achitopiwa bhuru karo ipapo awakotsera naini mabhuru futi vari kuya right ane makore mangani nenyasha izvamu 9 years aiwa tinotenda mukomatindo nekuramba muchipusha right ngatichiende panyaya dzemashows pane vamwe vari kukuonai nhasi muri pano paTichCatch MTV vari kuti dai mukomatindo ngwazi wambouya kuno uku wambotiroverawo malive show wambofadzawo mhuri yeZimbabwe makasununguka here kutenderera nyika yese kana kuti mabusinessmen anokudai wakakudainzai munoendai tinoenda kwese mukoma on a serious note right ndinosvika pakuti kana ndichidiwa kumesina ndiziva kuti vamwe vana mapassport ndosvika pakuti ina hanjaenda nekubhodha ndinayo passport ndosvika pakupinda nawo nemuchikepe tendiri pamwe chete topinda nemusango ria rinonzi ropondowa takananga kura kuti ndosvika kwese vanondida chero kukupi kuzambia chero kudii ichokwadi mafaini achibhadhara murodhi tichitoenda hapana kwandisingazviki hapana so vanatendere asi inini penenge ndiri kutarisa show yenyu ndaona kuti makagumbuka zveshuwa makatsamwa musadherere kuedzesa kunze vanhu vachifara mawani totaura futi sande by public demand ipapo futi mawani aiwa ndafara mukomatindo thank you very much so mashoko ekugumisira zvakare pane vanoda kukubatai mukomatindo makasununguka here kuvapa nhamba dzenyu nhamba ndoapa mushure mumashoko aya vakanditeerera vakanditarisa vanozoti mudhara wangu anga ari comedian mukoma mudhara wangu Paravini alright saka inonzi and all the makanditarisas right vakanditarisa vese
senge varida kuita zvemumanzi izvi. Muchenjere wekufunga kuti sungura yakashata. Right. Inyaya yekuti kusungura vari kuramba kunyasa kubatana chaizvo zvandiri kufunga. Vakabatana zvandiri kufunga. Right. Tunoenda kumberi. Saka tushora simdanzo. Simdanzo ito right kuti ipapo. But vanoshandisa one rhythm. Wachimba utati makadembo chitipiro. Mwowe muzafunga ndiri kugomblena. Papa rhythm iroro. Parise mu rhythm iroro. Manje kusungura wadaura yanza tindo akudzura check yangu. Check ndiani. Saka kuti muende mberi batanai varume. Right. Mapanzi kutenda. Mchabudisa album gore rega rega. Kana makarequesta imwe single. Kana pane imbo chamanzwa kuti sound yanabuda zvakanaka. Toya kuti ipapo. Marequesta aripo ndiri kumanzwa na mukoma tiri kuita futi. Ngoma frango futi chaita music. Ipapo. November hii. Na mukoma mato. Aiwapo. Right. Phone number unoda kukubata mukoma Tindo. Right. Ndokupa namba dzangu chaidzo. Phone yangu yazofuriza chero maine yacha. Ndoza ndosiya namba dzangu ipapo. Chaidzo. Zamani chikana kuti ndando apa pa dzangu. All right. 0713 005 984. All right. 0713 005 984. Ukwana ukandifonera. Ndikaita zvikunda daira serious. Inyaya kuti pamwe ndiri kutya. Pamwe ndiri pakati. Zvinowanikwa izvo. Asi ndokudai wedu. Atsigira munonditaka akanyanya. Aiwa ndinotenda mukoma Tindo. So thank you very much muri Zimbabwe, tinokutendai nekuramba muchitsigira isu pano pa Tichkach. So nhasi tauya na mukoma Tindo Ngwazi mwana wa mai Sisilia. Tinozvitenda izvozvo. Ngatitsigire vaimbi vedu vemuno, ma businessmen kana muchinge muri ikoko, vadainzei vauye wafadze vanhu. Vanhu vabvise ma stress fanaka izvo zvita kupinda mu Christmas. Wadainzei kuma shows ikoko, zvinhu zvichifamba zvakanaka. So ndinokutendai. Mungava mune mashoko ekugumisira here mukoma Tindo tisati tabva panapa? Ameno ndaitokumbira kana mukomana zvaane 9 years ane mashoko ekutaura futi. Nekungwara kwakaita angamboshaya zvekutaura. Right. Simuka kunyaswa. Uya padhuze panapa tinzwe kuti right. Une mashoko here ekutaura nhasi urikuda kuti kudii kumafans ako ari kukuona nhasi pano pa TV? Ndokutendera nekundikurudzira kwamunenge muchindiita. Ndakaona uchirowa bhesa apa uchirowa negumbo. Hazvisi zvemushonga here zviro wakaita seko iwe? Zvisi zvemushonga. Unoita sei? Tenge tatobatirwa nezvinhu zvacho. Hati zvinhu zvacho zvinenge zvatouya. Munoziva kuti zvinhu zvacho soka zvinongouya watoo pa stage. Aiwa so. Chimboti siki kabishana. Uyo. Uko ako. Aiwa, thank you.